Chingamiza machanga mirene Mwisa ikusu Machembele mwisa mururu Tala kumboyemba Nukuyoru unore mekezwa Titi Kosha Chumboisa maoko kudai Nofaira maoko Chumboisa tese Titi 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3 What is a mood in the metro right now? Kwa tiri
watadeze nana kushumbo ili nduda kuona kuti tiripo here tese saka ndikuda kutangira nekurutivi urungu raiti uko kana muripo simudzai maoko tione kurudyi uko boisa mhururu ikoko ndoenda kurutivi urungu kana muripo simudzai maoko tione boisa mhururu ikoko kumashure uko kana muripo simudzai maoko boisa mhururu ikoko tozoti pakati apa kana muripo munhu wese chingoti baba ngekeso
mazawa Ikandi kutuhuni nidamana mazawa Banzura dinokudai dinokudai kazai Dini munayasa Ukashi